Amen, church. Varikufara, amen. Tinotenda Mwari zvikuru tigare pasi mazvita ini. Regai titende Mwari nekuda kwenyasha dzorwendo tasvitswa pano nenyasha dzawo. Zvakanaka tiremekedze mufundisi baba naamai vedu zvakasarudzika in a special way. Reverend Chivaviro namai msitarama Jesu. Amen. Varanda vaMwari vese vari pakati pedu, may God bless you so much. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Chakao ndishumire evhangeri yaMwari kubva kubhuku yaJohn chapter 4. John chapter 4. John chapter 4 from verse 7. Chada kuparidza maringe theme scripture inoti worshiping God in spirit and truth. Kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Ndofunga we all know that Mwari mweya uye vanomunamata vanomata mumweya. Kwete mumweya bedzi, but in spirit and truth. John chapter 4 from verse 7. When a Samaritan woman came to draw water, Jesus said to her, "Will you give me a drink?" For his disciples were going into the town to buy bread. The Samaritan woman said to him, "You are a Jew and I am a Samaritan woman. How can you ask me for a drink?" For the Jews do not associate with the Samaritans. Jesus answered her, "If you knew the gift of God, and who it is that asks you for a drink, you would have asked him and he would have given you the living waters." Said the woman said, "You have nothing to draw water with, and the well is deep. Where can you get the living water? Are you greater than our father Jacob, who gave us the well and drank from it himself, as did also his sons and his livestock?" Jesus answered, "Everyone who drinks this water will be thirsty again. But whoever drinks the water I will give him will never be thirsty. Indeed, the water I give to them will become in them a spring of living water, welling up to eternal life." The woman said to him, "Say, give me this water, so I cannot go thirsty and have to keep coming to draw water from this." He told her, "Go call your husband and come back." "I have no husband," she replied. Jesus said to her, "You are right when you say you have no husband. The fact is, you have had 5 husbands, and the one you have now is not your husband. What you have just said is quite true." Regarding a matter. Father, we thank you for such a time. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Panopaita urukuru. Jesu ari patsime ndokanyanya isikanwa kwazvo nomukataura kumukadzi weSamaria. So Jesu anopretenda sekunge ane need ndokusvika achikumbira mvura. So paari kukumbira mvura kumukadzi unoramba. Chapa mukadzi ukuramba zvino kuti unonyima, asi kuti wakaberekwa mutsika inonyima vamwe, nokuti ari kuti maSamaria nemaJudha dyidzana, it was a tradition, it was a custom. Mukadzi unodawo Mwari, paatotaura naJesu kaenda fedha nenyaya tadzwa achiti aiwa Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Kuda kuti Mesaya vanomuda ende vakamumirira ende chokwadi vanochida. But in the presence of truth, nokuti Jesus is the truth. In the presence ya Mesaya wacho, anoramba achikuda pacheno kuti takamirira Mesaya achauya achatiudza chokwadi. Ndo Jesu paanotaura pana John 4:24 kuti ayo vanomata Mwari vanofanira kumunamata mumweya nemuzvokwadi. Zvokwadi ndi Jesu. Munhu wasangana nezvokwadi but achikuda imwe. Saka anoti aiwa Mesaya akauya achatiudza chokwadi. Kurati munhu ari kumirira zvinhu zvakauya zviripo but anoramba achimirira. Why? Nokuti ari kuleka the spirit, a discerning spirit, mweya wokunzvera wokuziva kuti ari in the presence of the truth. So kana achinamatwa mumweya, rega nditsanangura zvinhu izvi. Mweya yakawanda, kune mweya mizhinji.
kune mweya yetsvina namweya mutsvene. So kana richiti anonamatwa mumweya, statement iroro harina kuti kwane zvakanaka nokuti kune mweya mizhinji. So kuti anonamatwa mumweya wezvokwadi. Saka razoti anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. The spirit of truth. Kune mweya usiri mweya waMwari, but uri mweya wezvinamato. Vanhu vabuda muEgypt, Aaron asara nevanhu vose aenda kunotsvaka Mwari mugomo. Vanhu vakava impatient, ndokubva Aaron avagadzirira Mwari. Ndokubva vatanga kunamata chimhuru chakagadzirwa nemunhu vachiti ndiye Mwari. Kunoti vanhu ava vane mweya wezvinamato, vanoda kunamata. Zvekuti vakanonokirwa vanogona kufanira kunamata emergency god achangogadzirwa nyowani. Tingangogadzira Mwari wedu nokuti vanhu vane mweya wokuda kunamata, mweya wezvinamato uri muvanhu. Ndakanzwa umwe achiti aninga hana mate but zvake zvinofamba. Ndikati statement iyo iri wrong, hakuna asinganamata asi chinonamatwa nemanamatiro anosiyana. Nokuti kune manamatiro asine kunamata Mwari chaiye, uri kunamata futi. So mukadzi uyu mweya wekunamata uri maari nokuti anoramba aine ukama naJacob. Ende Mwari ndi Mwari waAbhurahama, waIsaka naJacob. Anototi kuna Jesu, uri mukuru here kuna baba vedu Jacob. Kureva kuti mukadzi uyu ane mweya uri maari wekwaJacob, wekwamadzibaba avo. Unotomutadzisa kuziva the presence yaasanga nayo kuti ndina Mwari. Ari wekwaJacob, but in the presence of Jesus, she is not aware kuti ndi Jesu. Iye Mwari ari Mwari waJacob, but vana vaJacob vakasangana naMwari. Akazive Mwari, but vari vana vekwaJacob. Zvakati kune mweya wezvinamato wekuti munhu anogona kutoya kuchechi akanamata nemweya usiriwo. Achida Mwari chaiye, but unogona kubatwa nemweya usiwo. So kuti uzive kuti mweya wandinawo ndiwo, unofanira kuva neguideline of the truth which is the word of God. Saka maona kuti kunzoko kukwana nekunamata kwekungoti satidi Bhaibheri asi ndiri wemweya. Mweya usikane futi the truth. Gogoita vanoti zvemweya hatiite but shoko tinaro. Mweya wekuti they want the truth but they hate the spirit. Saka hangunamatwa mumweya iwa mumweya nemuzvokwadi. So you need the spirit and the truth. Kureva kuti mweya wacho kana uri wechokwadi wakubata, haupikisani nechokwadi cheshoko raMwari. Kana chiri chokwadi kana ukanzi wane revelation yakadii, it must not go against the scriptures. Revelation kuvandudzwa kana kuti kuzarurwa kwezvinhu zvakanyorwa mushoko raMwari. Hakuna revelation iri anti-scripture. Kuti aya Mwari vazitaura neni kuti tiite izvi, but ukazvizvera mushoko hazvidiwida Mwari kuti but chizaruko. Revelation iri dynamic, inoramba ichiprogressa ichiuya Mwari vachipa vanhu zvizaruko. But hakuna revelation iri against the word. Nokuti anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. So the two you cannot separate. Inenge head and tail pacoin. You cannot separate. Kureva kuti Mwari ikangova nehead isina the tail part ifake. Ikava the tail part isina the head ifake man. Saka kuti ive original, both sides must target the truth. So pano paita mukadzi anongomirirawo chechi nokuti Jesu ndiye murume wechechi. Saka Jesu asangana nechechi isina the spirit of God and the spirit of revelation, mweya wechizaruko wekuti ndiri mupresence yangu. Saka Jesu ndokubva akumbira. Kukumbira kwaari kuita zvirova kuti ari kuda mvura. Nokuti iye akazopedzisira akuadvertisa yake yaainayo. Zvikanzi dai waiziva ari kukukumbira, iwe ndiwo waikumbira kuno, kunoti angosangana vane mvura vese. Saka anokuitira sekunge ane nyota, but achida kuti ape vanhuwo mvura. Saka vanhu ndo vane nyota but vanoita sekunge vane mvura. Ari kukumbirwa anofudzira kuti ane mvura. Gamba yaainayo haisiriyo. Ane mvura kwayo ndiye ari tokumbira munhu asina mvura. Saka ipapapa asina ane mvura yemanga-manga ndiye ari toshaina ipapa. Akutara mitemo yemuchechi pano kuti isu tiri vana vekwaJacob, tsime rakacherwa nababa vedu. Saka imi muri mukuru here kuna Jacob. In other words, mukadzi ane mweya wokuremekedza madzibaba ake, zvekuti at the end even Mwari vakatoapia anoramba achida kudzivisawo Mwari pamusoro pemadzibaba ake.
But the real order, Deputy Matsibaba, is Mwari. But never we are living in a time, sorry to say this, we are living in dangerous times. Why? We want to introduce the men of God more than the God of the men. Testimony Jesus. Akakibira Jesu akadini. Nenda sefunga usatu wa kupupura. Shika wati pataka sangana na baba. Yes. We are now introducing the fathers to God. That my fathers I introduce a church to God. The church in the Apostles of Tali was one of our Baba Jacob. Nila ndio Jacob ndio mwana. But padinya ndebe kuti kana wasangana na Mwari isiba kuti Jacob mudiki. Sala hii ane mfunzo kuti imi muri mukuru yeye una baba wetu Jacob. Kulela kuti tine spirit yema traditions. Uye madivira takwitira mvura bisindaka zvitara zvinhu ni constitution ekwatinobva. Masamaria nemaJudha. Naturally mukadzi uyu ari kuona Jesu ari muJudha. Ini chandinoziva Jesu watiri kuparidza izvezvi haasi muJudha. Akaberekwa kuvaJudha nokuti munhu atora rudzi kuna amai nai anotora rudzi kuna baba vake. Saka Jesu haasi mwana waJoseph. Saka Jesu is not a Jew by the revelation of the Spirit. Saka tinamatwa mweya nemuzvangu kutarazve mweya kwete zvakanyorwa. Mweya wakafembera ndiwo kutodudzira kuti aiwa anga asiri muJudha akaberekwa kuvaJudha. Ukasuka ni muri muoko mukaenda kuAustralia mukabereka mwana wenyu anoramba ari senior. Haiti kuAustralia kuti matransfer. Saka Jesu haasi mwana waJoseph. Ende rudzi rwaJesu harusi kuti rwaJoseph. Mwana wa Mwari. Saka uyu ari kuona the natural achitadza kuona the spiritual. Ukasanamata uri mumweya uchiona panyama unonyima Mwari waunotonamata wacho. Especially Mwari wacho akauya ari mumunhu. Ashandike naye. Takamirira Messiah. Mweya wokumirira uripo. But kumirira chinhu chausingazivi kuri dangerous. That's why you must worship in spirit and in truth. Kurati pamuri kunamata kutsvagai zvokwadi nokuti muchashingirira zvinhu zvisiri izvo ende muchiita nemwoyo wese. Kunyima kwaanoita zvinofadza chechi yaanopinda maSamaria nemaJudha adyidzane. But zvinoita kuti apesane naMwari wacho waakamirira. But achigonera chechi yekwake but naMwari vachitopesana. Nokuti waari kunyima pano mvura ndiye mwanakomana waMwari and ndiye wawakamirira. But achiisa constitution yekwawo kuti aiwa maSamaria nemaJudha adyidzane. Kureva kuti Ishiwa vakatomirirawo Jesu. But the revelation of spirit mweya wechizaruko haupo. Amen. Saka havana the truth havazive chavakamirira but vanokumirira zvakadaro. Iwo mweya wekusaziva hautadzise vanhu kuenda kuchechi kana kunamata chavasingazivi. Vanodaro vanhu. Exodus 16 verse 14. Mwari paakapa vanhu chingwa vanhu havana kuchipa zita rekuti chingwa. Mozisi ndiye akatizodza vanhu kuti ndo chingwa chavapiwa naMwari. Ivo vakachiti mana. Mana zvinoreva kuti what is this? Mubvunzo kuti ichi chii? Ini ndaitarisa kuti kana munhu usingazive chinhu hauchidyi. But vakadyirei mana nokuti mana zvinoreva kuti ichi chii? Imagine mwana achikubvunza tiri kudyei woti tiri kudya ichi chii? Iko kusaziva kuti chii? Vanhu vakaita breakfast nezvavasingazivi. I'm sure ukapiwa chikafu chausinganzwisise unotanga watobvunza zvakabikwa nei, zvakabva kupi? Unoda kuziva usati wadya. But vanhu vakadya mana. That's why Jesu achiti vakadya mana vakafa. Kusaziva kunouraya. Ignorance is dangerous. Okay, I love examples. Ukasvika pamba so, let's say washanya wauya kuZimbabwe kumusha kwenyu. Wonzwa kuti tafara mauya but pano takarasa mombe nezuro tiperekedzei kutsvaga mombe. Usati waenda munotsvaga une shungu, unofanira kubvunza kuti mombe yacho ndeyerudzi ruvara, ine nyanga here, ihono, ihadzi here. Knowledge inodiwa kuitira kuti uregere kuuya nemombe isiriyo. Why? Nokuti ukasaiziva yakarasika, unosangana neimwewo yakaraswawo nevamwe kunomwe musha. Ukati namombe yevaridzi, ipapo une shungu dzakanaka, wopinda mutheft zvakanaka, wonotora mombe yevanhu,
woya naye mudakare kwenyu shida kana iri hadzo utokuonekwa uchitokamba mukaka wombevaridzi shungu dzinokusungisa nekukuurayisa zvikuru sei kana usingaziva kuti chinonzi mombe chii yatsotsanangurwa nokuti unodzoka nenyati zvakafanana. I always tell this to my young brothers. Vakomana vasati varoora. Kana wada kuroora bvunza vakaroora kuti chinonzi mukadzi chii. Nokuti vakadzi vakawanda. Saka chino Bhaibheri chiti mukadzi akanaka anobva kunani? Kunati kuna umwe asingabve ikoko ende havasinaiti. Ndozvazvorevaka. Kana richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Kune taipu yevakadzi vasingabve ikoko ende vasiri. Anoita sei? Nekuti uchanotora umwe wekuti wega wataura kuti inyati inotunga musha wese. Makuhwa chete unotora kuti imbonyati yandakatora. Inenge mombe bati yatunga musha wese. So mukadzi uyu haasi kuziva kuti ari kutaura nani. But mweya wekunama akasvika paakashaina nechechi yekwake. Zvikanzi isu tinondopindira pagomo manje. Epagomo ndoepahailevoka. Malevels aya. Tiyedu hai hadzakona dzepasi. Topindira pari pamusoro chama chama. Jesu akati yaunopinda na problem nayo. Ina ndambika kuti unopinda ipi. Ndinoda kungoziva the truth timbovhetana panapa. Pavarume haufa. Maburuka emugomo imomo. Pavarume tozonoti muri palevel. Nokuti munotipinda epamusoro kapa. Tombonoti madzika mugomo pavarume makamira sei. Donga neye mwe akataka kumuomariso. Zvikanzai wandina. Because a prophecy akawana Jesu noida is one of the excellent prophecies. Chiri easy kuprofita munhu asina murume kuti hauna murume zviri easy. But kuprofita ane murume kuti ichokwadi watauna nokuti pana ariko. Makaitwa prophecy. Mukadzi atone murume wasiya kumba. Saka pamberi paJesu ndobva ati handina. Koikola yazibati zikanzi handina. Saka Jesu ndochokwadi chawataura. Uya chinobve chokwadi ka. Kuudzwa zvinhu zvauinazvo kunzi hauna. Ozati kada kuudzana chokwadi munomu. Kune vanhu vari pabasa vasiri pabasa. Wachauri kushandira achitomboneka. Saka pakadaro namatirwa vanhu vasingashandi unofanira kutosumuka kuti ndane revelation. Ndikubasa kutsvaga basa. Kune ari kamurume but anoziva kuti mashirikadzi gurupu racho ndiriko. Unoza pamwe pacho. Iri revelation ndikuziva kuti zvinhu zvatonzi tinazvo izvi. Hapana. Ukati uri in the presence of Jesus, nobagatayo mukuru. Pani chandazi, ukangouya pazvokwadi. Ino reflecta mauri. Inokuratidza. Shoko raMwari rinokuratidza zvauri chaizvo. Kwete zvauri chaizvo according to God. So ukati uri in the presence of Jesus, ndobakaroti anonzi husband andina but many kune iriko. Saka mazwa hanzi husband. Kwete many husband. Zvikanzi mukuru, panoti husband apa handina. But ndangochovha zvokuti mamu 5 tasvika, totori mamu 6 but chinonzi husband ndochanetsa. Jesu akati ndochokwadi manje. Apa wakutaura chokwadi manje. Osapane paunozvinyepera uchiti une zvauinazvo iwe usina. Zvaunotozodiscover pakati pevanhu vanazvo kuti saka handina. Osakune zvimwe zvekuti unongochichaina manje. Wozoona vanhu vari navo tozonoti zvekutambisa mushaina kwacho. Vari patsime vachikurukura. Anozienda kushedza murume wako. Ubvati handina. Nyaya ndokubva yabviswa ikoko. Yadzoka futi kumvura uko. Zvikanzi inini manje mvura yandiinayo. Kurati murume ari kumba akutuma mvura. Nokuti ndiyanoda kunwaka waenda kuchera mvura yefamily kuti murume ari kumbano. Inini manje handikutume mvura ndinopa. Ndinayo yekuti ndikakupa mvura mhenyu inorarama mauri chinova chitubu. Why? Nokuti yaJacob yepanze. Chero atanga kusvika akakanda zvaakanda kunofa musha wese.
But chesed outside that is permanent to such trust. Any man can tamper with something outside. But Shadawaya Najo, Vura is the Holy Spirit. Could you can now? I don't tank it Maori, better Pauri. Nobody is genetic Pauri, Jacasani is genetic Maori. Nobody chesed Java Nacho Pans, kill temper. Any man can tamper with. But it's really inside. I told it. Problem ya Jacob. Inopedza nyota for now. Mangwana unzwa nyota futi. But mvura yandinayo ukainwa chindwa. Jesu anakuti ukainwa inopedza nyota. Zvanzi ukainwa hauzonzwi nyota. Kurati inopedza kanoita kuti unzwe nyota. Jacob, it's a system in outside. Jesus forget like in wisdom. Anonza improvement. Kwete kurwisana. Revival. Remutsirizo. Akashika akagara patsime anafushira tsime nyangwachiri oposa. Anambia nishafe wakati akichamumia isema ganga woto zvidira jeje toda kupadza matsime mashinu para. I've seen people who criticize others instead of building each other. Kune vanhu vekuti asati aparidza takambodira jecha mazita evamwanzi kuti muziva kuti munhu wamwari auya. Jesu anoziva kuti isu naJacob pachedu Mwari ndiMwari waJacob. Izwa hapana Jacob paakafamba achiti ndiri waMwari. Mwari ndiye aifamba achidaro kuti ndiMwari waJacob. Kudati ainodana nomumwe ndiMwari. Iye Mwari pachakare waJacob ndiye Mwari futi waAbhurahama ndiye Mwari waIsaka. Kudati Mwari ane vanhu. Ukaona wakuzviita munhu waMwari autara asiri. Mwari haana munhu ane vanhu. NdiMwari waAbhurahama, waIsaka, waJacob. Wati ndini munhu waMwari ndasara makawanda. Problem ndeyekuti vana vacho hatizivani but mudhara anotiziva zvake. No problem yakaita Elijah zina ndini ndegambori kuita ndasara. Mwari vakati variko vasina kupfugamira bhari. Iyo yekuti hampinde mbese hazvina kuti uri wega. Variko. Ndaigara ndichiudza vana this illustration kuti pakanga nachikubvunzai pana kuti mufamily venyu muripo vangani vana. Imi sevana vangu munogona kuti muri 3 nokuti muri 3 pano. But kana ndakambomutisa kukwenkwe ndikanzi une vana vangani ndinoti 4. Imi munogona kutoita nharo nei nokuti hamuzivane but ndokuzivai. Ndemukoma wenyu ari panotora. That's the truth of the kingdom. So Jesu haasi kufudzira tsime. Ari kuziva kuti rakakusustain for a time. And yakaita kuti ive meeting point itsime raJacob. Kureva kuti panogumira mumwe muMwari anosumudza chimwe chiyero chekutanga muzvimwe. So haasi kupikisa Jacob, but Jacob wakacreate a system yekuti Jesu awane pekusvikira ataure nechechi yake iri test. Maifanonwa zvaJacob, but Jesu haana kuuya kuzopikisa. Auya kuzoudza improvement. So pano program ichiri yemvura. But the levels we are operating now, they are operating inside, which is the Holy Spirit, not outside. Ndauya nemvura menyu ichagara mauri. Iyo kana ya mauri inodhina nechinoita kuti urambe uchinzwa nyota. Iyo pane pamwe patinogara tichiudza kuti I always tell people this in the Evangelist. Kuti era yatakaita kuti tiregere kuina masouls as fast as possible. Jesus said we challenge one. Takapresent the gospel in this way. Yekuti tai zvakanaka. Siya zvakaipa muye kuzonamata Mwari. Yet order chayo ndekuti uyai kuna Mwari akanaka anosisa zvakaipa. Nokuti ukaona wasiya wega usati wauya chiregera kunoita ikoko. But zvinoita kuti ufanirwe kuuya uri kuuya nokuti kuna Mwari anoita kuti zviite. When preached the opposite way. Takaudza kuti divai right kuti muye kuzonamata. Yeti munouya kuzonamata Mwari anoita vanhu right. Nokuti ukatoita right iri ikoko hapana ndiyekuuya zvatofamba ine. Wese anoda kuroora kuti ave nemhuri yake, ave nevana vake. But chinoita kuti usafare mukadzi akauya nevana 4 kudhara chii. Unonzwa kuti muda kuroora ava 4 akapedza secondary matopa ari 9. Unonzwa kuti it's an insult. Amene pana angafana kuti uda kuroora uri jaya uda kuroora. Wonzwa kuti upenyu unonetsa kuchengeta vanhu ndi. Uyu mukadzi ane vana 6 ende vese vatori pabasa wandingotora unonzwa kuti aiwa
ndikuda mhandara ndikuda wangu. Sei uchida asina vana kudhara uri kuti ndine ability as a man to produce kids. Saka Jesu ability yake yeropa rake yekunatsa vanhu akawana vanhu vachiuya vari right. It's an insult to what he's done. Saka rake akatokobva kuti vaudzei vauye ropa ririko rinosuka zviri nyasha dziriko dzinoponesa nemuriro vanhu vanhu ngavauye. Iyo statement yekuti uyai makadaro ine wisdom dzaMwari ndeyekuti uyai makadaro nokuti kana mauya murambe muchidaro. Iye ndiani ngaakudaro mamuri? Somebody ukakune night saka kuna vakomana vaipita 40 kana ndobva vatsika 40 vakapinda muchechi vakomana vari padhozi kanzi aiwa achitoti mupinde munovhiringa service mukati vachinetsana padhoo mukati ndobva mashedzerwa prayer saka ngatinamatei prayer line yakabatwa navakomana vari padhoo vari kunabidzwa vakanzwa statement yekuti baba tiregerere zvatokutadzirani avatadza vari kunzi mupinde vamwe vanofanira kupinda vari kuregererwa mukati pakaita noise kuti kutotinonotsa vamwe vari kutoregererwa mukati. Jesu nemukadzi patsime auya kuzointroduce the Holy Spirit nokuti kana ari mauri ndiye anokupa a descending spirit, mweya wokunzvera zvinhu zvaMwari. Anonamatwa mumweya, mweya mutsvene anofanirwa kunge ari mumunhu. Mweya mutsvene ndiye anokupa the revelation, rizaruro, ndiye anopena your eyes to see the truth. Chinonzi truth pashoko raMwari chiri deeper this way. Paunoverenga panapa yawanzwa iyi I see not the truth. The truth ndo zvauchaudzwa namweya mutsvene zvachinoreva pane zvawanzwa. Andida kuverenga vhesi yandaverenga. Dai tatopedza nokuti manozonzwa shoko raMwari. Vafanira kuti munhu waMwari hatidi kuwedzera kana kutapudza. Manzo tanzwa toona namangwana. Chaita kuti urambe wakagara uda kunzwa zvisina kuverenga. Zvazvagarira vanhu zvisina kuverenga ndo zvazvagarira. Nokuti zvandaverenga vanhu vakati vasikuenda. Kuti you now know what is the truth. The truth is the revelation iri kutaurwa naMwari today. Nokuti yandaverenga yematsime iwawo uite zvematsime enda hausino mukadzi weSamaria unotonzi George. Kuti uda kuziva kuti ipapa Mwari vari kudii muupenyu hwangu nhasi. That's the spirit of revelation that brings you the truth. Unoziva here kuti zvokwadi ikashayika mumunhu mweya wokuda kunamata uripo unoita manamatiro ekuti unopedzera wapesana naMwari nekumuda. Vanhu vakataura Jesu vakaisa pamuchinjikwa vakadzokera kuna Paireti vakati nhasi Sabata toda kubvisa mutumbi pakrosi. Vanhu vezvinamato vamuroverera mangwana vada kubata Sabata ravo. Kuti vada kutamba Sabata vasina Mwari. Iye ari muguva vari kuSabata. Chakavapa kupesana naJesu kusamuziva kwete kusada Mwari. Kusaziva the plan of God kuti Mwari ndiye vaudza mwanakomana wavo. Saka vainetsana vachiti iwe haungaiti mwana waMwari wedu azviti. This is blasphemy. Munoziva kuti kune vanhu vari kutuka Mwari nekuda Mwari. Nyaya yekuti havana mate mumweya nemuzvokwadi mweya unonzvera unovazivisa chokwadi kuti God is involved pazvinhu izvi. Nyangwe zviri different pamaonero ako. Yield to the Spirit of God akuudze what God is doing. Jesu achiuya achifamba pamvura kuna Mark chapter 4 achiuya achifamba pamvura. Vadzidzi vake pavakamuona vakatya vakati this is a ghost. Uri kuona solution ikauya usati wakuziva kuti ndo zvinoita Mwari unotuka Mwari. Why? Vane experience yangu chapter 5 yekuti Jesu akakumbira bhoti raPita akaparidza akatsika mubhoti raPita. Saka vanonamata experience kwete nerevelation yekuti kudii haambofamba pamvura akatokumbira rimwe bhoti. Saka dhaira anosiya kukumbira mabhoti otanga kufamba pamvura haanzi God anonzi ghost. Mwari haanamatwa neexperience anonamatwa nerevelation nokuti anototi behold I'll do a new thing. Kunoti pamwe pacho anogona kuita chinhu chinotoshamisa unewo chausati wakuziva kuti ari kuita. That's why it's dangerous kuti usikore uchikriticize vanhu vaMwari nokuti vari kuita zvinhu kwete mumatradition nemafungiro ako. You must yield to the Spirit of God akuudze nokuti pamwe pacho Mwari unoita zvinhu zvitsva zvaasati aita newe. Kana ari blind Bartimaeus anombonzi ndandi kuitira Jehovha ati ndoda kuona ndichiona. But pana John chapter 9 murume anotorwa mavhu okanyiwa pasa obva iswa kumeso onzi enda unogeza. Jesu anorifeya munhu Samuel.
In statement ya nofarira ndekuti Jesus my last bus stop. Chikadazoverenga vhesi yende vanoti ayo pane nyaya. Nokuti we don't have the real truth. Who is Jesus? Can I explain who is Jesus? Nokuti nzwa vanhu vanoziva Jesu as a person. At another level, John anoziva as the Word. At another level, the Word was also with God and the Word was God. Those are dimensions of Jesus. As I was going to Jesus, yes. John 1:1, in the beginning was the Word. That is also the Word. The Word was with God, and the Word was God, is also God. So those are dimensions in Jesus. But when you talk about the Word of God, you are talking about Jesus. Yes. So he's a person, is also the Word. Mukadzi ane issue of blood akabata mupendero wehanzu yaJesu akapora. Jesu akati kudii? Pana andibata kwete pana abata hembe. Saka mubvunzo ndokuti Jesu ihembe here kana kuti munhu. The dimensions of Jesus. Nokuti ukasadziziva munhu haasi kubata the person but ari kubata the hem, mese muwana the same healing. But ufamba uchitoti aiwa iye haakuziva anokubvira kubata. But iye ari kubatirwa hembe anoti ndabata. Worshipping in spirit and truth. It's a dangerous statement. No, did you know the chocolate is more than what you know? And the chocolate is so dynamic. Jesu wacho kumira kwekutanga kuchato. Iye usikade mchato wacho wokuti Jesu atina chemchato ndakuenda kumushando zorora kudenga. Paridzai Kristu. Ukatoparidza muchato watoparidza dzimwe program dzaKristu. Nokuti paakatoyamba nyika kwaakatotangira kumuchato. Mwari akapata mubasa mugadheni. Ukatotaura zvemabasa kutaura program yaMwari amupa mabasa. Mugadheni kusati kwaane kambani Mwari vakatomunyora basa katisamusenza yavo. So there are times yekuti even ukataura kuti uchadya zvakanaka muupenyu hwako dzivakutaura zvedungu chete zvokudya. Munhu aiswa naMwari mugadheni, first gospel eating kwete kuimba. Idyazve Mwari vakaparidza chikafu. Kuti munhu ngaarove chikafu chikaitirwa mushe. Haana kuti ngaatsanye ngaite prayer. Zvakazouya later, first gospel eating. Why? Because people they don't know the truth. Who is Jesus? Good life is the shadow picture of Jesus. Healthy is the shadow picture of Jesus. Did Jesus say, but we are preaching Christ. That's the blood of Jesus. So when we preach healing, we are preaching Jesus. So sometimes the church are not the truth about Jesus. The people that are Jesus here in the kudenga. But in one prayer line, you know, thy kingdom come. If the lati munhu kana wapinda basa usakasika kubvunza pension, bvunza salary. Sei uchida pension. Pension uchazoipiwa mazorora machembera mashanda. So far piwa salary mabonus. Mune mabonus, mune masalary. Munozoenda henyu munogara dzimba dziri kudenga. Pano futi pane dzekuma. The challenge be this way. Somebody receive your house, receive Evangeli loro. You got to imagine, can I receive Evangeli? Each of you knows that we are now. Something to move back a foot. You don't know about it, I don't know what I pay. That's why I chose to help people this way. But to some of them, we are not stop it. We should have a construction. You are not going to stop it. I'm sure I'm going to take your dagger, but you want to take life is a gift from God. Mukadzi weSamaria naJesu patsime anopa picture yekuti handina the truth but ziwe wezvinamato uripo. Isusu baba vedu ndiJacob ende Mwari watotonamata watakamira isusu achatupa Mesaya. Mesaya akauya achatudza chokwadi.
ari kutaura naMesaya kuti Mesaya achauya. Zvingani zvakamirirwa nevanhu zvakauya kudhara. Handakamirira nguva yaMwari. Nguva yaMwari iri stubborn kudai so. Wakamudza statement kuti God is good all the time. All the time God is good. Saka nguva yaMwari anytime because he's a good God all the time. Aunozvinzwa. Nguva yaunoti nguva yaMwari usatogotamba naye manje. Because nguva yaMwari kunoteta nhasi. Because he is good all the time. All the time God is good. Saka pana time Mwari panozonzi ane power nokuti agara ari wamasimba ose. Saka tona haende kujima akasimba kudhara ndo wamasimba ose. Haana time anozonzi golino Mwari ane simba. He is the same yesterday, today and forever. But sime baita mukadzi ane mweya wezvinamato. Rekunamata Mwari anorida but chiona character. Varume ni champion. Pakunyima wese. Anowezi apenyima na Mwari wacho. Iye akamirira Mesaya achinyima Mesaya. But ndinofara kuti mukadzi uyu haana kuzonwa mvura yanga ainga. Nokuti ukaverenga fedha rinoti akakanda chirongo chake pasi. Akatora chirongo chaangauya nacho the bucket akakanda pasi. Akamhanya muguta neevhangeri rekuti pane murume wandaona. Osa chakaita kuti Mwari vambotendera kuti madisciples 12 atumwe kunotsvaga chikafu chingwa. Kumba kana muripo 10 chingwa chevanhu 10 chikatumwa nokani. But ibazanzi vakaenda kutsvaga chikafu vari 12 Jesu akasara ari 1. Kunoti vanga vasina kutumwa. Ndakazviziva pandaigara nemukoma wangu. Mai guru vaiti vakashanya ndaitumwa. Saka ndakazviziva ndakura kuti ndaidzingwa. Ministry yaJesu yewisdom. Unotumwa zvekuti wegonoziziva kuti ndasina kutumwa. Why? Jesu ari kuziva the impact yaainayo concerning this woman. Dei mukadzi uyu ane record yevarume. Saka akadzoka muguta achiadvertisa murume. She will attract more people. Vanhu vanomutenda kuti ukaona uyu abvuma kuti kune murume. Ishasha zoona. Saka vanhu vanoona kuti akaita sei murume. Because isusu takambotandara naye mukadzi but ambira atiadvertisa. But indaraunda nezvemudhara so. Background yake yakaipa. God take that background for a breakthrough in the kingdom. Don't despise yourself. Kuna Mwari kudenga anoshandira kuipa kwekumashure kweso. Zvikava nemeaning nechirevo chinotransforma upenyu hwevanhu kumberi. Usheve ihwohwo hwakaita kuti akapinda muguta achiti ndaona murume. Varume vagare pasi kuti murume rudzi akadarika isusu. Nokuti isu takambotandara nevaunobvira watiadvertisa. Saka akahwina guta. Kwete nekuda kwezvimwe zvinhu. Character yake in the presence of the truth. Yakashandura guta rese. Akati Mwari haashande neyo ndozvaaifunga. Anokwanisa kushanda neyo. Kana dhongi rabhara muchairo rakasvika pakupiwa power of speech dhongi. Rikarova gospel dhongi kuti mugara pakaipa mumberi. Dhongi. Rikasvika kuti hapakaipa. Musaende prophet musaende. Dhongi. Rikapiwa meso ekuona zvemweya rikaona. You are more than a donkey. Problem ndeyekuti mukadzi uyu guta rine zvareimuziva achiita. But on this note, haana kuchera mvura. Problem yekungaramba uchinwa mvura yematraditions, you miss the revelation. Ukanwa mvura kwayo hautaure dzimwe nyaya kunokutaura Jesu chete. Why? You are preaching the truth. Why? Because Jesus is the truth. Vadzidzi vakazoti vauya vakutoshandiswa kuti ndakaitaura nemukadzi. Oza kune zvimwe zvokuti Jesu unotoziva kuti iwe ukaramba uripo basa rifamba. Chigaro chiripo choti disciple Peter, panoziva kuti Peter kana aripo mukadzi hatumike. Mwari ngaasungurudze vanhu vese vanotadzisa kuti Mwari ashande nemuchini. Vese vakakukomberedza kuti zvako zvisaite. Kuna Mwari akarongeka. Ndinofarira mukadzi anonzi Rahabhu. Chakaita kuti Rahabhu aoneke Mwari vane fevha vakaita. Vanhu vese muJeriko vakafa. Why? Nokuti aizikanwa kuti chifeve. Saka Mwari vaiuraya ma11 evidence. Kuti wese akatadze Rahabhu kunorohwa achazoti hey rova pasi. Ndoda kuti munhu arorwa. Rahabhu imagine dai akarorwa
wapa nevamwe vanhu vemujeriko wanga varipo vainokwende murume wacho kuti baba manyura potai muchibvunza kana vada kuona shuwa mukatorira mune shuwa. But mwari vakutoziva kuti vanhu vanotaurisa vanhu ngavarove pasi. Let me make this declaration. May God silence every negative voice concerning your relationship, concerning your business, concerning your life. May God silence every negative voice in the name of Jesus. Osa hakuna chinobohwa chekuti zvako zvafamba pouya munhu ane dzimwe nyaya dzekumhondoro. Wazviroverwa musekto ndikuya munhu ane nyaya dzekumhondoro. Unyatsona kuti aruti nyudza. Osa kuna mwana kuzama mumazita ako. Iwa zviti Plaxides kuna mwana uyabva ati makanyara. Unyatsona kuti akumanaka. Mwari dai vanhu vanyarara vamwana. Wachibhilivisira munhu wako. Mukadzi uyu nyasha dzamuwira dzakaita kuti akande chirongo pasi. Ukada kuoperate in the spirit of God, move away from traditions. Get the revelation. Tradition is not bad. Inova bad kana yakuita interfere with the revelation of God today. Saka mota ine magirazi maviri kavyumira paside windscreen maviri. Kukura kwegirazi kunokudza kukosha kwazvo. Kuti wakadika kuswerwa kwakuru. Hombe ndopa muri kuenda ndopa masatira mota ndofokaswa. Izvi zvidiki kungopota muchingochekawo zvenyu. Nokuti ukafokasa pavyumira, you collide with your future. Aone ndo nhamo ine vafanira vakuru. Vakuru vari kuti chechi takabva nayo kure, vadiki vadatoenda nayo kure. Saka pane vasvika nevari kuenda kudhodzana. Ava vakabva nayo kure vasvika, avadatoenda nayo kure. Saka vakuti yendai daro, yendai daro, yendai daro, yendai daro. Shuwa yendai daro, but Mwari akudaro. I love statement kuti Mwari hashanduke, it's true. But hear this. Hashanduke kuva Mwari, but ndi Mwari anoshandura zvaada kushandura. He is the changeable changer. Mwari wedu aridhani andofambira nawo nenguva zvo. Ndo zvakamba kuti nyangwe Jesu akaita miracle chingwa chikawanda, hove dzikawanda. Chakasara sema leftover iwoyo ichingwa. Hove dzakapera. Ndaita kuti asi hove dzine nharo kana. John chapter 6. Jesu akawanza chingwa nehono paakapiwa nekamukomana zvakawanda. But chakasara is left over kuti kuve netestimony. Chingwa 12 mabasket, fish hakuna. Saka asi hove dzine nharo. Indokazvitarisa chinonyanunaka chii? Chine maproteins chii chinovaka muviri zvakati. Imwe starch vanhu veri kuwanda. Indau zvinovaka muviri zvichipera pachisara starch. Ndakadiscover kuti problem haisi kuti pasimba raKristu. Type yevanhu vainawo traditional background yavo, history dzavo dzinodinaya access yekuti pawedzerwe fish. Why? Nokuti 3/4 emadisciples akavatora kufishing. Saka mumusoro watoni mazita emabhaya kudhara. Ukangosara ichitswandai, wani kuende Peter, hawani kuende. Koza kune zvinhu zvokuti Mwari vakada kuzviwedzera pauri so. Vatoziva kuti hauchawanikwa. Nokuti izvezvi kunorobva muchechi zvishaya 2 rooms. And you believe God for a full house. Don't you start to tell me? Don't you buy 2 rooms back? Tomorrow, go over 7. Who told you again? Who said that the fish is half of one? Who never said Papa? Who said that the fish is half of one? Maria Nyasha. Zamtini Maria unochembera. Anokona kukupa promotion mari yacho ikawanda, but ari kuona kuti pashoma pacho ipa akusuda bego nesutu imwe chete iyoyo auporese munhu wese wese isatatise hove kuwanda. Ende ipamba vanhu vanosha vakasiva kuti chatitatisa fishi kuwanda vadzidzi. Nokuti vane matitles nga. Basa munhu ane title ari dangerous akaita mesa. Unofira kunyara. Jonah was a prophet. Chakakodzera nokurasikirwa nezvinhu mboti ndi prophet.
Thank God for Jonah. And a good spirit. I don't know much about Isangaro. Put the papa and cook new side. So I'm married to go with Jonah. You know what? I want to fool it. Jonah was a good prophet. I had a congregation to rest from my business in the bus. But when I'm covering them, Sissina. But I really want to see someone. So I'm fearful. I'm not one. Who knows a prophet? Whether I'm big, I'm going to use that. And the Jonah don't go down. Life you understand and get a mush. What are perfect numbers to go up? Someone must worship in spirit and in truth. Somebody knows the kind of church. But come on, Joseph, why to Takura Marino take a bag, each things for Joseph in the wall. Not never catches your way to Takura Masaga, you know, Zaza bag, get a man. Someone of Joseph Baka Ziva. I can't do the Mariam Saga. You pass now Ziva, I don't find a Mariam Saga. Magata mentioned meeting. Was a way as later Jaganaka Monamar, Pagatica Jaganaka, and Tochka, fine. I don't know management meeting. Never knew later. Pagayam has double Pagana 20 rand, no, not thank you, men of God. As Pagayam had 6,000 rands, which was a Mabani. Oh, don't suspect. I was at the Nigerians. Don't right. What was on Shaganaka, which is difficult by Niash. But I think I should show my bad Shaganaki something. But the name of is well. Well, come on, I just love the instant way I would take something in a good man. Was a time of you, I'm not even money right later. Ah, but I'm not. But Joseph knew his brothers. Thank God for Joseph. When you don't worship in truth, you can be abused in the name of God. Do you know the collection you're offering? Akatora maringi, akatora ma bracelet, akatora ma earring ya gold, akaumba chimuru. Great ministry ya Aaron ya fake gold, yakatanga giving. Iwe msasi vamwari chaiye unompa agadzirwa vhangero varanzi ndiye mwari wenyu akakubvisa Ijipita iye ari munyowani achangoburwa ndiari kudzaka kuti makauya kubva kudhara. Unoziva kuti vanhu vasingazive shoko vanonamata zvese zvese nokuti ukaziva shoko kuti haripindirani nezvagadzirwa unosiya. Church, ziva shoko. That's the truth. Rizive ndiye mwari wenyu akakubvisa iye ari benzi. Uya chanogadzirwa ari fresh uyu ari kutodziya ati kubva pamoto unodziswa once takabva naye takabva kudhara kaisi but nokuti chechi yacho shoko haina. Musi akaburuka mugomo service iri pakati vanachitamba ende Aroni akati ngwarisei nokuti promise yakanzi muri kuenda kuKenani kune huchi nemukaka. Mukaka unobva pai? Saka akagadzirei huchi ndewerudzi golden color. Saka akagadzira golden calf. Kuda kuti promise yenyu original ndakubai fake. But nokuti hamuna gospel re truth, you worship a fake God. Promise huchi nemukaka, mukaka unobva pamombe ndokubva uri pamombe. Kuitira vana vasingazive kuti mombe iyi ine nyatso dzesimbi haikamiki. Basa pane zvokwadi unoone zvibereko mwana. Hatine nyatso dzesimbi ndono mukaka izvi. Patakabvinombudza kuti right now we are now dealing now we. Basa pane dzimwe nyatso dzisina mukaka mwana. It knows the truth unoitsvaka weka personally. Auchakirwe. Nokuti the truth yandinokupa ini ndo the truth yanda research ini yandanayo. Saka kana iri fake yangu kwauri inoramba iri truth. Munhu asingazive original pound mari yeku-Britain ukatomupa izvezvi fake pound haapikisi. Anoti munhu washe mabvane ndoma pounds kare. Unototesima gama dzako kutobatawo mapounds vara nhasi iri fake. Why? When you don't know the truth, fake becomes the truth. Ndakakura ndikuudza kuti kuprofita nekumapostori nokuti tainoprofita kumapostori. Zvakadazoverenga kuti aiwa chipo chamuya kuchene kuchechi. Kwete kuchechi yechipostori kuchechi.
As no for the church, go for one with apostle. Apostle in the other people. The truth is Gashaika. That's why I think that Jesus said to us, and then we will have change. Musato weta basa endai munomirira mweya. Kuna kuti imi mutonde mweya webasa bata muna mweya mulito basa. Kama usuzizwa. Kune mweya webasa. Saka Jesu pakuwati mirira mweya. Aito zati vakasanzi mirira vanofana rola. Isaiah chapter 6 from this one. Isaiah noti gorera kafa mambuzi ndakaona Mwari. Aigumire pano. Zikanzi Mwari ndokuvavati ndingatume ani. Isaiah kati ndiri pano. Mvunzo wangu ubvati. Ko ainyora Isaiah chapter 1 kusvika chapter 5 ndiyani. Nokuti Isaiah akatumwa chapter 6 kana. Saka unofana kuita Bible zviri kuita zvinyowani stereki. Zvinyatsofukawo. Shuwa zvirimo zvirimo. Akutori kutotaura nevhesi. Jesu akari vegetable. Pamiedzo yese akaedzwa naSatani. Aingoti zvakanyorwa zvichinzi. Papi aiti zvazvako izvo. Zvakangonyorwa newe. Jesu akune mascripture. Vegetable. Jesu akuti kana Corinthians 6 verse 7. Mafanisa. Jesu akuti zvakanyorwa zvichinzi. Zvirimo. Aida kupa shungu yekuverenga. Hama dzangu kuverenga Bhaibheri hachisi chipo chido. Hakuna mwana ane gift yekuverenga Bhaibheri. Kune mwana ane chido chekuverenga. Saka unoti handiverenge, because ndikariverenga so handinzwi. Wakaipa kutokurwisa. Muranda wakati asakariverenga asinganzwi. Mwari vakanzwa kuti haasi kunzwa. Vakamutumira Filipi. Chinotumisa help naMwari kusanzwa waverenga. Kwete kusara. Kuriverenga uregera kunzwa mudenga denga. Mwari ari palevel kuti anotonzwa kuti haunzwi. The truth inoita Ishe upgrade zvokuti chawebhuti chokwadi kudhara hachisi. Indakata 1987 ndokanaita grade 7. Takanyora yainzi content tikanzi name any two SADC countries dzine diamond. Tikanzi Zimbabwe neBotswana, vakamaka Botswana vacheka Zimbabwe. Hakuna iri Zimbabwe diamond. The truth ino upgrade kwa Bruno. Ungamudaro chimakirwa nerimwe doko. Asina kukusika nokuti hauna kwaunoenda. That's the truth. Mwari akakusika anozoti pane kwauri kuenda. Usapakirwe bhuku nemunhu asati abasa rake. The truth ine chekuita futi nematurity. Begin to grow in the things of God. Ndiri mfana taiti tikabva kumusha kuti ndombosha watikabva kumusha tisvika kuHarare so. Ndaiona miti ichimhanya. Pana kuona miti ichimhanya. Mazuva ano aichamhanya ufunge. Why ndakura ndakuzva kuti bhazi ndonomhanya. The truth inoupgrade us. Maturity reveals the real truth. Kune chokwadi chaunoti chokwadi nokuti uri mudiki ndo chokwadi chako. Ndinoti munhu akagara murima nokutama anoona. Urati rima harisi rima. Rima chiedza kuna vanogarepo. Ambuya wangu waiti vanotuma makambo kukitchen so ndaimira padhoti chichika muna light kumusha. Vaindibata ruoko upinda neni kuti chichi muchagira kubaira. Vakuona murima imo. Saka pane mambo kuti unochiedza nhano uri murima nokuti wakuona. I'm sure my son is good. I want to go to a conference. Church, the truth, you know that we take encounter with the word. Ukazipa akasangana na Jesu, don't take that. Handina murume. Kurati ndane revelation truth. No, Jesu wati in fact. Kurati kune ma facts kogeta original truth. Ma facts are on the ground. But the truth, but when you encounter the word, the truth begins to spin in your mind, in your heart, in your spirit. That's not Bible. You know, Bible, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. You are not the word of God. And you will say, faith. No, the faith comes by hearing. Faith, it comes by hearing. And hearing by the word of God. So I said, I don't want to
wese wakurambidze kuita nokurambidza kuva neshoko racho. Nokuti ndochinhu wacho chaakatiza atempta Jesu. Yaiva test of knowledge. Saka Jesu akakunda achiti kudii? Anoti mwana waMwari ndakabva kudenga ndatopedza 40 days. Ndakabvunza kuti fasting inodzinga Satani. Ndakazoverenga nyaya iyo ndikazwa kuti Jesu achitopedza saka ndo paakaona. Anozouya opedza. Chinomudzinga knowledge. The truth of the word in you. Nokuti real fasting is only abstaining from food. It's eating the spirit food. Right. Why? Nokuti ukasadya sadza usingadye kuti remweya idro. Yeah. Izero hauna kutsanya kwese. Nokuti kutsanya kuda kuti munhu wemukati asimbe tichidya zvemweya. Manje wemukati wacho haadyi, agara achitsanya kudhara, wakutsanyisa wepanze. Kutsanya kuti wemukati ngaambowana nguva yake ambodyawo. Manje unotsanyisa vese wemukati newepanze. The truth ikashayikwa. Tonabata zvese. Zvokwadi yaKristu must be revealed to on a personal level. Saka Jesu ati ndichatokupa mweya mutsvene. Chichava chitumbu chinogaramo. Mukadzi paakangonzwa mashoko ekunzi I'll give you the spiritual water ichagaramo the living waters. Akabva aziva kuti right, munhu wandikutaura naye ndiye murume ainga inini. Kwete ari kumba nokuti uyu anosupply mvura. Wekumba andituma mvura. Wekumba anorepresenta law inodemanda ita zvakati mwana kude ita zvakati mwana kude. But grace dzinokupa Jesu chakadiwa naMwari chikararama mauri unodiwa. So law demands but grace supplies. So the real husband for the church is grace, not the one at home. The one at home is law. And Jesu kana mauri anokupa mweya mutsvene wacho kuti agare mauri. Because mweya mutsvene hakuna chimwe chaanotaura, anotaura pamusoro paKristu Jesu wakatenda. In spirit, in 1900 mweya ndaifunga kuprofita. Mweya it's a broad term. Mweya mutsvene ane zvipo zvakawanda. Mumwe anoti kana usingaite zvinoita hauna mweya, zvinoreva kuti hauna chipo chemweya kana usingaprofiti, but hazvinoti hauna mweya. Kana usingaparidza zvinoti hauna mweya, zvinoti hauna mweya wacho wekuparidza, asi mweya unawo. Nokuti mweya it's a broad term. Mweya mutsvene anotipa magifts, spiritual gifts akawanda, but ari one mweya mutsvene. Saka mumwe ane mweya wokungodzikama so. Hauzai kungozvambukira so zvinoisanye kuti pane mweya usiriwo. Ishe. No, it takes somebody that mature kuziva kuti pane mweya usiku apo. Even munhu asina kunamatirwa. It's not so that munhu ane demoni kana akamanifesta. But kuna amai vakaenda kuna Jesu kuti mwanasikana wavo anoiswa nemweya yechina. Pasina munhu amunamatira vakatoona kuti zvikitiwa nemwana uyu ndo mweya chaiwo. Hakusi kufunga kwemunhu. Uyu wamweya. That's why I love and respect Job. Job nyangwe Mwari vakamupa turn around. Chinhu wani chaakagona ana kudivorce. Even mukadzi wake akamupa statement iri suspicious. Amai Job vakaenda kuna Job vakati dedi tukai Mwari mufe. Hakuna mukadzi anofira nguva chirikadzi. But wana mukadzi wavo kuti tuka Mwari mufe. Vatona kodambo kana usina kuita. Omana amai Job vakuda kashana kuti rova ikasitsana aiwa. Tukai Mwari mufe hakuna kuti pakadai. But Mwari vapa Job the turn around. Haana kudivorce. Why? He was in the spirit. Akadisena kuti chataura apa asi adzimai. Mweya musha kwavo. Wasataura kugarisana marriage for 20 years. But wakagumura nonza ungatudza mwana kuti haundizivi. Ichokwadi chiri kuti haundizivi chauya ende chinorova. Enda uchiziva zveshuwa. I'm sure our time is done. But the truth is, anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Haisi church doctrine. It's doctrine of the kingdom. Why not to put him where else you? Let not chokwadi chisiri chokwadi. Kune chokwadi chisiri chokwadi. Chatino mwana kufamba nacho tikararama nacho for a long time. Chikatazo ngombeking. Book of Joshua chapter 10. In that of Joshua kwakanamata zuva rakamira. Chikatazoenda kusekondari kwete kuchechi. Ndopata kunza zuva rifamba. Mwanzo shamisika. Asore Joshua futi. Ini ndaifundisa kuti zuva rakamira kani. Ndo zvakanyorwa. Kuti zuva rakamira. But ndaenda kuchikoro
kuchikoro kwete kuchechi. Kurati chimwe chokwadi unofanira kuti one even in the natural. Zvakavanzika ndezvaJehovha zviri pachena akapa vanakomana vanhu kuti azive. Saka Joshua paari kuti zuva ngarimira haasi kuda zuva ari kuda time. Nguva ikwa kusina wachi vaitarisa time nezuva. Aida kuisa nguva kwete zuva. Saka mazuva akwa kusina mawachi, wachi yacho dari zuva. Saka aida kuisa chakamira inguva, earth ndio inorotate around the sun, not the sun. Kana uchiona zuva richibuda kuti chinomira ndinechokwadi kuti naenda but chinditirawo pfungo zvokuti rakadzokera kunguva ino kuti patinomuka rinodzoka rinodzoka nguva ifunga kwamwe imboita pfungo nhasina kuona raenda kudaona panoka haridzoke wainokuti handaba raenda. It's the truth ingori revealed naturally. Saka hana kumisa zuva chaita kuti muna matoo musave relevant. Mwari vakapa munhu dominion on earth and the sun is another planet, it's not earth. Saka Mwari wedu is based on his scriptures. Munhu akapiwa dominion on earth. Sun is another planet. Saka unoona mukasaziva the truth, unonamatira zvakamira kuti zvimire futi. Unonamatira zvimwe zvinhu kuti zvivepo izvo zviripo kudhara. Favor ne breakthrough ne answer yauri kutsvaga iripo. But you don't have the Spirit of God inoreveala kuti this is your answer. Nokuti Mwari paanopresenta answer pamwe pacho unotoitrita semana. What is this? Yet is your answer for your hunger. Icho Mwari kutakandira mindiro inobva kudenga. But it's half truth nokuti dzimwe mindiro dzakatobva kudenga. Hadzichabva dzakatobva iko kujana. I can hear abundance of rain, 1 Kings chapter 17. Did you, Elijah? I can hear abundance of rain. Don't go to Mamuranda Motarsa towards the sea, mvura yakanaya. Iya achititaka tikunzwa ichanaya. Rain ine water zvakasiyana. Water mvura yakanaya. Rain ndio inonaya. Saka in the rainfall inonaya. But paapo profita kuti I can hear abundance of rain. Hana kuti ngatitarisa mudenga. Akati Mamuranda Motarsa yakanaya towards the sea. Kuda kuti aritoziva kuti iri kufanirwa kunaya. Ine chekuita neyakanaya. Kuna kuti dzimwe mindiro dzauri kutsvaga dziripo kudhara. Parati. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukaenda mugomo ukanamata vanhu vakatsanya ukaburuke nadzimai. Tanamata munhu washe ndozvibereko zvedu. Unofanira kusvika paune the truth on the ground yaunoexpressa wega. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumaraini kwawo. Wega. Akubera simuke kunamata. May the truth of the Spirit, truth I see a natural intelligence, is driven by the Spirit of God. According to the truth of the word, you are already blessed. But my facts are on the ground, things are not okay. So I can rely on the truth of the Spirit of God. But the truth of the word, not the truth on the ground. May God help you. Now, very close to you. But I want the Spirit that can reveal to this is your answer. You know what? But I know the truth concerning China. Mwari akatsvaga mubatsiri kwese kwavakashaya vakamuwana muna Adhamu asi kubatsirika. Kuti suspect yekuoma kweupenyu hwaAdhamu ndiAdhamu. Why haana the truth? Even pakatomwanyadza Mwari mukadzi wamakandipa. Adhamu akati tabwanisha. Mukadzi wamakandipa. Haasi kubhema mukadzi pamwe unozvinzwa mushe. Kana achiti mukadzi wamakandipa, ari kuti munongoti kwawo zvisina basa nemiwo futi. Atamari rafika. Awo waiti wangautara nyaya mukadzi. Aiwanzira Mwari chaini. Zanzi mukadzi wamakuroti mimi kana mamuti kwawo zvinhu rongekai. Kutoka maproblem akadai. Yet that's not the truth. Mwari akupe problem. Zvatorwa kupi? Yatorwa muna Adhamu. Saka sei Adhamu achiri mukadzi wamakandipa akamupiwa zvakaitika akarara. Kana wakarara usina the truth, unofunza zvinhu hameno kwazviri kubva zvichibva kuno. Une zvinhu zvako. Kungoti wakarara Adhamu.
I'm sure we can sing, so we can pray. It's a worship house. That's all the men are to Mukula team to the way. That the truth is one usashaki wanachama kubanza ukazoona tukaona shakati siana na mwalimu wako akarungeka ukazoona unapombeka mwalimu wako akengeze safari unaitwa kwa neno kati Yesu akati ninayo na wewe uzilisa change. The truth is your God is enough. Morono na mata akatokana isina ushatani kana ushinda mvura anayo, ushinda mchato anao, ushinda basa anao, ushinda promotion anayo. Kuna mato wako na wako maneranas Ishe ndipewo prayer. That's why you don't take more refu ndipewo prayer. Let us begin to pray. Yaba sata kaya galabosha Rida dada suke kayande. I pray for the living waters. I pray for the living waters. Take charge of our destiny. No takaime kwenema kwenye. No takaime kwenye robara Jesu. No takaime kwenye Jesu. Musita na Jesu. Musita na Jesu. Rida masataka. Matana bosha. Resete baringa daya. Suka daya teleke. Renta baraso. Ika teleka. Mata barada tela. Ukalimbani zvinhu zvevanhu pane pazvinopera zuva rikapisa tsimera chako rinopa. Jesu ari kuti rangu rinoramba richikupa mvura. Mwari ngaakupe nyasha dzausingarilai nemamiriro ezvinhu but dzinobva kwaari yeJehovha. Mwari ngaakupe favor mukati mesizeni inoyi yekuti hauchada tsime remumwe munhu. Iwewe pachako wachituku chine mvura yeupenyu. Baba ndinonamata manheranhasi wese akanyimwa mvura kumatsime evanhu ndataura tsime rinonzi Jesu. Ndataura zvokwadi inonzi Kristu. Ngavakoneswe vana venyu pano paJerusalem. Pakureya senta Mwari ngafane nemvura menyu. Mabasa ngaapindine mukati mavo. Mabasa ngaapindine mavari. Jehovha ngaimonekwe muupenyu hwavo. Uyu Mwari wakatendeuka. Mwari wakarurama mutsvene wamasimba ose. Give you the glory in Jesus' mighty name. Amen and amen. God bless you, church. Unabona kuombera zvirinani kupfuura ipapo.
Now, yeah, ndakati one at least. Our neighborhoods. And I did taste it.
Jesu Huma Ranata Huya Ishe Kashino Oma Kashino Euka Udorama Uriwa Natindea mambwana mambwana masikati kwa waneona Regaitinga upashi pache komera zvekare titende munhu waMwari ndakutaura ndikati vanonzi revhu vemarevhu hazvinodi zvingani zvawatanga kunziwa nhasi zvandandichitofunga kurwa mubhaibheri hazvimo kuti zvaita ndoda kuti nokukasira ndichatsanangura chiri ichi just in less than 5 minutes nekuda kwetime yedu. We want to take our offering. Atiko nokenda pamberi paMwari tisina chinhu asi patiri kutora offering. Patiri kutora offering ndichisunga